kwaikwaiwai mabuja akumativi mana tokutambira kunhadzo manhoko dzozuva romakumi mairi noshanu mwedzi uno wachiwabvu. Iro zuva ragotenziwa kuti Africa Day ndiro zuva rakuambiwa boka romubatanidzwa wenyika dzomuafrica mugore ra1963. Toramba tichindoti pamberi noAfrica munhau dzanyasi wamunangagwa nyasi watsirikidza chiumbiwa chambuya nehanda icho wagoita nyasi wakaunganiwa nowanhu wakati tacha wanhu wangu ari svarara kwese kwese wakamirira kuti wamunangagwa wacheke tutambo tunenge twakaisiwa kutsirikidza icho chiumbiwa chambuya nehanda wamwe wagotoisa foja pasi wamwe wakaisa notudoro wachiti iwo wari kuomberera mbuya nehanda kuti wamitsikidze upfumi hwenyika. Idi zvakatooma mabi angu. Ipapa pakatogwisiwa mari inosvika miriyoni yomarandi. Zvakatooma mabi angu. Apawo wanhu wanga wakaita kuti tacha zviribei nokuti mutemo uri kuti wanhu varufanira wanga wasingapfuure makumi mashanu. Idi mutemo yenyika aiwa ine wamwe wainopinda kwairi newamwe wainorambidziwa. Kubulawayo wamwe wangu vari kuBhalagwe apo wangu vari kuita zvokuisawo dombo kurewo kurangarira hama dzawo dzakagwarashiwa mugukura hundi. Iko kuBhalagwe ndokwagoita mbiri perenzi shiri agosvika pakutenziwa nechirungu kuti Butcher of Bhalagwe zvichireva muurayi wemuBhalagwe. Idi zvakaoma mabi yangu. Toramba tichindoti mweya yavo izorore murugare. Wamunangagwa nyasi wadoka wakaita kumira idi nyasi wabva waitapo kare kuenda kuRainbow Towers kuopa wana mambo dzimotika dzorudzi rweIsuzu Double Cab. Ipapa motika ibodzi inenge ichitora mari inopfuura kana zviuru makumi mana zvomadhora okuAmerica chaiwo zvokutoti pagwarashiwa mari inopfuura mamiriyoni 10 omari yokuAmerica. Idi mari iyi yaita zvinhu zvisvino munyika medu aiwa taigofara, asi ipapa wazhinji wana vechikoro vari kuwana zvokufundisa wamwe zvikoro zvavozvo zvinoita kunaya nomvura nozuva zvese zvinondopindamo palibe chisvino chiri kuitika, asi mari yokuti waite izvi aiwa wanoisayaba. Wana mambo wanosvika mazana mairi ano makumi manomwe chaiwo ndo wapiwa dzimotika dzi pakanyangaritsa apa. Kuhwadza kunoita kusafunga. Ipapa tanyara chaizvo kuSouth Africa vari kutipa upfu hunosvika matsaga ohupfu anoita makirogiramu 12 anochidimbu anosvika zviuru mazana mana nomakumi mashanu kutibatsira kuti wanhu wakagwarashiwa zvinhu nodutu mupengo idai mugore ra2019 wawayamurike. Hero mabi yangu kuti dzedu nzero dzinosaya kufungawo chere kuti izvi zvinonyadzisa izvi kuramba tiriwo kundokusunzira kune wamwe pakanyangaritsa mabi yangu. Kwai nyasi wamunangagwa wakonzeresa apo kare kuti chitungwiza ireke kuvhua. Wanhu vese wanga vari kuda kubva kuchitungwiza kupinda mudhorobha wakwai warambidziwa kupinda kusvikira wamunangagwa wapedza zvawanga vari kuita mutaundimo. Pakanyangaritsa apa unosaya kuziva kuti kohokonai apa mapurisa anga ari kundoti wanhu vese benukai palibe ari kureketa kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Gurukota rozvokuitika munyika kazembe kwai anzi akusungisiwa nevamwe namai vatatu wokumabvuku wakanga wasungiwa wachinzi vari kuita zvokumhura mitemo yogumbiri rakaisiwa nehurumende. Ipapa watiwo vari kuda mari inosvika zviuru makumi mapfumbamwe zvomari yokuAmerica wari watatu kudaro. Hino kana zvikagumburika asi ticharamba takandolinga. Kwai magetsi anogona kundokwidziwa chero nguva ipapa nagurukota soda zvemu. Gurukota riri ragoreketa kuti mari yomagetsi iri kubhadharwa nevanhu iri kukwana zvisvinu, saka waroda kutoti waingidzire mari yomagetsi kuti zviite zvisvinu. Heno mabi yangu nokuti pari kutoringirwa kuti anogona kukwira zvakapetiwa kana kairi chaizvo. Ticharamba takandolinga tigokunyepai. Kuno kambani yeSouth Africa inonzi Agilite iri kuronga kuti igoisa muzinda wayo muZimbabwe wokuti wanhadzire mudududu twemagetsi. Waruda kugadzira mudududu twemagetsi kuti wanhu vagobatirike zviite nyore. Heno kana zvikakubudirira asi toramba takandolingira. Kwaino bazi rozokuverenga kwevanhu kukwira kwezvinhu munyika kwaderera kubva kuzvikamu 100 kumakumi mapfumbamwe anoina kuenda ku100
matanhatu ano ribodzi. Ipapa wati zvindo zviri kuitika pagore nepagore, asi pamwedzi nepamwedzi kukwira kwezvinhu kwakwira kwaingidzira kubva pachikamu chibodzi kubva muzana kuenda pazvikamu zviri kubva muzana. Hino kuti zviri kunyatsotekaira sei ipapa. Titatamuke kuenda pasirese. Kwai kuNamibia wakuita zvokuumbiridza makuwa avanhu vakagwarashiwa nemaJerimani kunonzi kuSwakopmund. Ipapa tinoimba kuti vari kugwarasha mari yokuti wararamise vanhu vachiita izvi. KuSouth Africa kwai kambani yeEscom yakutandapo kare kuita zvokudzima magetsi nokuti kwakutonhora. Ipapa tiri kundoona matsimba ozesa ariwo ari kutehwa neiyo kambani yeEscom iyi. Wakareka kuita zvinhu kuti inhadzirisiwe, aiwa inogarira nhanzva kuita zvatakaitawo isusu. Mutungamiri wenyika yokuAngola kwai agodzinga wakuru wokumasoja vanosvika vatanhatu chaiwo. Ati akuda kupurura kuti akone kutsvaira kubvisa uori munyika machemu zvaakaita achirwisana kunyange naiwo waDos Santos waitonga makore apfuura ya. Toramba tichitenda kana ari kuita zvinhu. Kumali kwaita kutohwa masimba nochisimba nomasoja pokare. Mutungamiri wenyika ikweyo nomutungamiri wehurumende yache kwai wagwarashiwa wakabisiwa ipapo nomasoja, wagwarashiwa pachigaro chawocho zvokutoti wakatosungiwa kureketa kuno pakanyangaritsa apa. Kwai waChina vari kuita kuja madhongi zvakanyanyisa kukinya zvokutoti madhongi atoderera uwandu hwawo mukinyamu. Kuwanda kwemadhongi kwaderera kuenda pamiliyoni ribodzi kubva pamiliyoni nomazana mapfumbamwe wezviuru. Idi zvakanyangaritsa izvi. Heno kana wakagoreka kwaapedza madhongiya. Mukahatikidzwa kanyasi kwai imbwa dzokuBritain dzakutoziva kufunidza chirwere chedzihwa mupengo kudarika kuongororwa kunoitika kuropa kuya. Idi pakatonyangara asi tinotenda kana dziri kuvabatsira kuita zvinhu. Tiri ipapo mabiyangu. Aiwa panyasi todifamira pano. Ndini wenyu Mhandiwe Wonhau.